wakangomira papa nhasi wana basa mumba here. Kuita basa riko mwana achichema. Wajara kuita foromani ka. Mumba mako tokurwadza ukafa. Ikuti ndinokupirina, unoda kundoisa vanani komota imomo kuti inyatso kuchena. Iwe shamari kamota kanofanira kugara kakachena. Unoti kana ndazotakura mwana ubva asviba nende. Tichazviwa hedu kwamondoswera ikoko kwamunokirinira mota. Nhasi hapana kwandopinda ndiri. Nhasi ndiri. Shura chaiyo. Tisvikewo. Ewo makasimba Tiripo. chiripo here. Makadai mata. Tiri right makadii. Tiripo ndinomboota naye pafoni. Okay, gare gare. Alright. Makosvikira tiri panze zvedu tumboenda. Oh yes. Magara ino mwana kuchena basa. All right. Muri right? Ndiri right wangu. Anditika. Aro zuva rekupisa. Kukupisa singeti. Vachivanonzi sister anezviya. Patricia. Pati. Kurisei kumba? Kumba ku-right. Kumba ku-right. Ndandakataura nawo pafoni ndichiti ndoda munhu anozondibatsirawo mwana nekudidiwo kuita basa. Matizorodza zviwakuya kwamaita panenge amatotizorodza. But manje unfortunately pane mwana watete wandazotaura naye akati iye akanyora form 4 saka anokwanisa zvake kuzonyorera ari panapa achindibatsira saka ndazongoti no it's fine regai achingouya. Wataura nani? Ndataura naMandozi. Samama munogara kudhuze kunoko? Andogara mudhuze kunoko. Pakazongoita mukana ka ndokushedza because nhamba dzinenda nadzo. Pakazongoita mukana kana kuti akazokundikana kuuya ndokuudzai. But manje izvezvi hana ndatotaura navo vakati anokwanisa kuuya kuzokubatsira. Saka mukazongondinzwirawo ino because ndachitoyasira kutotanga anytime soon. I'm very sorry about that. I'm very sorry. Anangozoti wozeti vatozongondifonera vakati indaifunga kuti ari form 3 ka saka vatonzoti akanyora form 4 last year akangogara izvezvi vakati kana achikwanisa kuya ndikatoti okay no it's fine ngoti handina hangu kuzokwanisa kucommunicate munopinda chechi? chechi ndinoenda. Alright, saka asi mogara munomara amugara kumusha kai? Aiwa. Muri munomara? Ndatongoona kuti muri wemara. Aiwa. It was nice seeing you, sister. Alright. Vanhu vanonza here vanoti Vanongoti kubatsirana. Yes. Kondevi? unotarisa chiko Kumusikana wabasa ukumudzingire. Pepe kama utaura nini? Handidi zvemiedzo. Unozoti munhu akapita kuuya kubasa. Munhu afambira basa here kuti pane zvimwe zvatofambira pano. Kucheke pepe ari chipepa chinei? Munhu akazvimira. Maona handidi zvokuputsigwa. Kuchimiro ndochinochengeta mwana here. Ndozviziva kwazvinozoperera. Ndokuzivai. Ndinokuzivai. Handina kutanga kugara neminhu asikaini. But every day unoda kuti kubatsira kuita basa. Nawo musikana basa awo. Wakunyepera kuti mwana watete tete vapi vane mwana noya kunogara. Ndichatsvaga umwe akafanirana nekugara panapa. Nditore munhu akandikurira kunaka, munhu akandikurira chimiro, munhu zvese mamuona mama akutomutarisa tarisa. Aiwa pana ndachingotarisa kuti arikufamba seachenda sei. Ndakakusiyai muri vaviri pano. Ndakakusiyai muri vaviri ndichida kubasa. It's okay. Ini ndoenda kubasa. It's okay. Iwe ndiwe uchapinda business. Kuda munhu anondibatsira pamwana kwete kubedroom. Saka ataura mabedroom. Ndokuzivai. Saka kuti ndikushore chipo uriyo mukadzi akanaka kudai. Ndinokuzivai maiti. Aiwa no it's okay. Bedge. Andi. Uone ndichibata mwana kana uone ndikutarisa kuti akare pamoto. Ndichatsvaga umwe munhu anoona anoendera nawo. Ande munhu womutown obviously anogona kuita zvese mutown. Kana kubatidza DV anogudisha anogona kubatidza zvese. Wakuda kumudzinga. Rudo gwemamba kutotanga kumuitira first day. Mwapinda kuchechi here. Muda kumubhabhatidza. Munhu akadi ngatora munhu. Hapana pa. Kuisa muyedzo. Une shanje. Watonoboza ngambeti. Akavakika. Hapana kuvakika. Une shanje. Chitungwiza ipi yapinda pa. Tete vapi vana mwana kunogara. Hapana mwana kunogara. Ndichatsvaga hangu umwe ndongwai. Ndongwai. Swera ndichiputsigwa musha zvangu.